DJ Towers vapinda neheart munyaya yaHillary, Makaya, Styles naTatelicious avanga vachitsiurana nenyaya dzavo dzechibhishu, asi DJ Towers vazongowanikwa vangowira munyaya vasingazivi vachirwira Hillary vakati iwe tatelicious unonyepa, nyaya dzako dzese hadzina kana basis, uya utaure nezvangu ini Towers. Kubva mazuva boss G wanga usingatombotauri nezvangu, but unongopika on people that you find kuti they are very weak. DJ Towers vari kuti ivo havasi kumutya tatelicious vakamirira whatever information that she has or that he has on DJ Towers ngaiburitsiwe. Vanhu vatoshaya kuti kweiwe Towers uri kupinda papi panyaya dzechibhishu dziri mumastreet, iwo semunhurume rega kupinda munyaya dzakadaro. Hillary Makaya angaresponda kuna tatelicious akati ndiani wezera rangu ari kurira kwete machembere. Tatelicious ndokuti iwewe uri categorized pamachembere vanapokelo nanazodwa nekuti nhengo yako yashakadzwa nevanhu vese vemuZimbabwe, kunyanya zvimadharadhara zvichembere harawa dzese dzemutauni. So just because uri kudanana nevanhu vakachembera vasiri vezera rako zvinobva zvangokuitawo grandmother, so hauna chaungauya uchitiudza. Isusu tese tichiziva kuti femu yako iri kubva pakutora varume vevanhu uye vanozongokusvipa. Manetizens wari yavepo ndeyekuti DJ Towers vatuka Ashumba Mai Tatelicious nezvemukati, zvinova izvo zvichaita kuti tatelicious anogona kuresponda nenzira isinga expectwe. Uye chimwe chaitika ndechekuti DJ Towers vabva vangothreatena mwana vakati vari kuziva kuri kugara mwana waTatelicious uye vachamurovera round. Kaizika pakaipa taura nyaya yastyles ukati akaita money laundering kutake uku ende nyaya dzaunotaura ndedzinhema. Please siyana nevanhu. Ine handisi kukutya, fokasa nini chimboti tirovane netambotaura nyaya dzadijita. Unonditya ndakutokutaurira kubvira kudhara rataimana mukomajinipi hautaure nyaya dzangu sei. Uya tirovane paindaneti apa, yatirovane ene mwana wako anogara kuwadza ndokuziva. Handisa kumutara afu but ndichangotorwa naye mafotos. Chengeta mwana wako iwe. Zvakaoma hazvo ndohondo yatangwa naTowers hatisi kuziva kuti is he seeking relevance kana kuti ari kungotaurawo semunhu atori concerned. Guys, remember, munhu isana marights ekutaura zvaanoda, but pakuzoda kuthreatena mwana waTatelicious pamwe chete nekuzotuka mama, kuvabereki vanenge vachipindireiko panyaya dziri kuitika pasocial media. Do leave your comments on what you think. Kana akangwara Towers ngagare aita take cover, mukomana maybe ari kuedza kutrenda. Imegani.